vakomana vanozikanwa nenyika yose kuti vakajamuka mazuva ano, vakomana vanozikanwa kuti vekozo vanozikanwa kuti vane intelligence system yavo iri kufamba aiwa ichifumura ichifukunura aiwa mashade deals ari kuitwa nevakomana from the ruling party vachiramba nedemand rekuti ed 2030 anenge achitonga waya panapa vachipururudza vachipembera mashoko ataurwa nemutungamiri wenyika. Sandapinda mashoko anomuda nyogwa muzara nhasi anotibva subscribe or like or turn on the bell icon. Timina paendo pavo kumuna kozwa vanouya vachiposta this picture ramuri kuona remutungamiri wenyika pamwe chete navice president President Mnangagwa vanyora vachiti thank you his excellence for purposely disassociating yourself from the unconstitutional term limit extension floated by crooks. Hope you meant it. What is the safety of those who campaign against it? Why was CIO code naming them? We may have freedom of speech, but the freedom after speech is not guaranteed. Do mashoko anoitwa nawakomana vekozo chiti aiwa totenda mutungamiri wenyika kuti panapa mashoko akataura chiti aiwa vakomana enda kuda kuzorora makawanzawo conference achizvitaura anyaza kuti mutungamiri wenyika aiwa munhu anoda kuva abided by the constitution, anoda kuuta akateka pati kumunyorwa constitution iyi, but anoya achiti vanhu vanozofamba vachinoti ed Mnangagwa ngaextend his term vanozoitwa sei? Are you going to take account of them? Nokuti vari kuita against the will yemutungamiri wenyika, vanenge vachiita kuti mutungamiri wenyika expose kune zvinhu zvinoita kuti aviolate the constitution. Mashoko anoitwa pana panovakomana vekozo vachiti aiwa we hope you mean it. Mashoko amataura muchiti aiwa I'm going to be constitutionalist, I'm going kunozorora ndosiyira vamwe kuti vapinde. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pinda kume section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.